Yes, Mielus. Chi? Saka. Unoita sei ukatepo? Yeah. Chii chinoitika ukatepo? Ichipinde mfoni. Kana zvapinda mufoni zvoita sei manje? Mubaya zvoita. Saka sei uchiramba kutepa ufanira kutepa wozobuda paredhiyo ka ndoda kuburitsa paredhiyo audi kana kuti unonyara chete kubuda paredhiyo nonyara aiwa ufunga kunyara kubuda paredhiyo zvinhu zvakanaka stere zvinhu zvakanaka unobuda paredhiyo vanhu vonzwa zita rako vanhu vofara kuti ndimelusika kunonzi kwani kuno Kompesa ndimelusika uyo yegara Kompesa uyo yachampion manje number 1 chai ndokwaibva kakumaraini ikoko ndokwaibva Andy Brown ko ndokwaibva futizve hameno kana japressure kana akambokusvika here japressure kuno hauzivi asi unoziva manzi yake good saka avo ndiani wako wakera apa pane Zambia vanetungu ndimbuya okay ano paribo bona todzima handiti handoti unonyara sandodzimangu unolaita ndadzima